Ndini ndofunga muna 2023 ndakaona muzukuru wambuya wachidzika waidzidza pamusoro pedzimba dzangu. Ndine shamwari yangu yanga yakandipa mainform. Mandatoti aiwa una uniform zvikanzi agogo wangu aritsvaga ndikati kumba kwangu kune uniform itori kwayasara ndakapiwa mainform akawanda. Mandatora uniform ndikatedza toni mwana abva achema. Zvikanzi gogo utotsvaga uniform ndikati chenda naye wosvika utaurira ani gogo uniform yemunhu haisi yangu bairita $7. Mwana abva aenda. Mbuya wakazonitumira mwana wavo anga ari kuenda kwaNyajezi kusekondari. Zvikanzi unoti maita kudzwa makaita basa. Uniform mwana yakasvika nayo. Ndakapa mwana uri musi wemanda. Mari ndichavatambidza Friday asi ndine $5. Patagara kubva ipapo mari haina kuuya. $7. Mari haina kuuya umwe wese wakatora ndina kana munhu akandinetsa akabhadhara. Mbuya wakazouya wakati maita kudzwa wakaita hako. Uniform mwana akasvika nayo. Mari ya $5 yanda ndatumira ndakadini ndakaishandisa zvisinei pambuya. Munotsvaga ndiendese mari yechi nemunhu. Tagara ndakazoona sekuru murume wauya ruko. Ndikati sekuru zvinhu zvirundinetsa zvaita zvinhu zviri. Mwana yenyauya zvaitora huku. Mbuya ndakapa muzukuru uniform wachintaura kuti achabhadhara. Sekuru akandipindura kuti muzukuru wakaita basa unokanganisa. Wakachenesa mukadzi wangu ndichakubhadhara. Kubva 2023 kusvika nanhasi hakuna mari yandapinda. Saka ndakaona zvakandiremera kuti ndirambe ndiri kuenda kumba kwemunhu. Iyo mbuya pamusoro dambudziko mulife inini mararamira andinoita handitori chikwereti ndisina pandinozoti ndinorara. Dambudziko rakaita maita kuti akaona muzukuru wangu abva kucreshi kacreshi kamuzukuru kanhererawo karibva kucreshi akakapa uniform apa uniform ndaifunga kuti amuka amubatsira. After kuti ndizozive kuti uniform ida kubhadhara akaona mukomana wangu aribva kwaNyajezi kuchikoro akati kudzi unotaurira mai wako kuti uniform $7. Ndikati hazvina dambudziko pandinenge ndaiwana ndinoita sei ndinobhadhara. Inini life yangu kuti ndiwane mari ndinowana kana ndari maonyi kana kuti ndaforoma zvidhina kurapira ndakuri maonyi. Pandakakanya zvidhina manje temu yapera ndakakanya 4,000 byandiremera kuti ndibhadhare maita kudzo. Tikasangana akati mbuya ko mari yangu ndikati maita kudzo kwandiri kuenda uko kana ndawana mari ndinouya ndichikubhadhara kana ndisina ndirenge ndadini ndashaya. Zvikanzi ko huku ndikati huku dzapera panzara handina kana huku enda ndine huku ndakuita sei ndakubhadhara umwe wangu. Zvikanzi alright mbuya patapesana pandaenda hangu kumba. Saka bva ipapa ndinazowana kuonana izvo ndiri muzvidhina ndiri kukanya. Mumwe wangu haana kuuya kuzotaura kuti mbuya mapapi kana kuti todai kana kuuya kuchemawo neni semunhu anotambudzika zvinoitawo vamwe village kuti wanochema neni kana richo handirambi handachondoramba. Asi umwe wangu asvika pakundisungisa asina kuzoya kuchemawo neni. Pamusoro yemhuka uru nowadari mbuya wangu arunzvenga mwana yekusekondari handina kumuona. Mwana akatoya akatonditaura kuti mhai wati uniform ndichabhadhara. Mwana aritaurwa inzi nherera asi nherera. Musikana waakaroorwa kunyariko ndinosangana naye munyanga anonzi Phiri akanditaurira kuti mai takudzwa usati wapiwa mari. Ndikati Phiri mari handina kupiwa uniform haisi yangu handitori mari yemurume kuti nditenge. Ndakazvikanzi aiwa ndakamuti ndakakanganisa. Phiri akanditi mai takudzwa hamuna kukanganisa. Kana sekuru wangu yarapo akatonditenda akati mai takudzwa hamuna kukanganisa mukachenesa mudzimai wangu. Ndikati sekuru uniform ngedzamai mhuru akandipa kuti ndimutengesere. Ende wamwe wese wakatora mauniform ndaingodaidzirwa wachitotora wakandibhadhara. Fungai kuti pa3 years mbuya apa ndagumisira kuonana nawo ndakatowadaidzira pamba mbuya kuti ndiuye kumba kwenyu kunondinetsa ndogara ndega pamba.
Mhuri yangu iri kugara kunyanga handino yekutuma. Ndoramba here ndichifamba ndakandati bvisai huku makaramba. Mbuya akanditi ona maita kudzwa. Tichinyatsotaurana nomubvira ndakanana mbuya boyo. Maita kudzwa ndikutera sekuru wako atengesa madhini. Ndipo papa ine mari yekuti ndibhadhare uniform kuma tuck shop. Atokwira kuenda kodiko mwamama. Ndikasvika ndikapiwa mari. Ndikuya ndakubhadhara uniform. Ndikati mbuya muri kuona ndine murume mumwe. Habvumi kuti ndibvise mari yangu. Dai ndakaziwa hangu ndakaregera. Mbuya mwese wakabhadhara ini mega ndimusina kubhadhara. Pa 3 years 2023 svika zvinezvi sekuru akantaura kuti maita kudzosasa netsekeyo. Mari ndini ndichabhadhara yatorwa huku nemwana wangu nemari yeuniform. Ndakamirira kuna mari yawe. Ndana kati nichabhadhara. Ndisekura. Iyo bam. Pamusoro changamiri. Changamiri chokwadi mataurwa kuti pa kuwa kwa uniform pamusoro wangu. Ini ndinodza ndinzwa Shalom. Saka pakwakaita maya ini anoziva kuti panoda sinzi ndani sitori ndazvikuti uniform yapiwa Shalo namaitenga anonzi atengese manzi yapiwa Shalo but azvitsake kupa kunofana kunokunda kugamushira ndoti muzukuru nkamona chazomutenda kuti muzukuru wakazvita wanitendesera zvinaa saka ndazonzwa mumashoro ndozonzwa kuti aiwa uniform yakaita sei ida kubhadhara aiwa ko akadi ko ndo zvinoitwa here kuti unotengesa chinhu mwana ari crash ndozouya kuti ndoda mari kumunhu mukuru akadi kuona munhu mukuru kwavanhu vakuru chacho kutonzwisana kuti mari inogona kubhadhara paizvino kana izvino zvakatombondiremera apa andingorire nzara saka zvakadaro ndopana kuti muzukuru ndovanisa kuti tangu tikasanganika pamusangano kana padhiri ndo yangu nyaya yangu tinotanga nongezotanga mangwa charadza zvekupindura zvakasei zvakanaka ndipakutasiye kuti ndiite sei ndogona ndobhadhare mari yako ndomapindura ndakamaita kusangana pamusoro wadare ndichidzo imbomireba watodza nditsanangura wadareka munhu kana riri tsotsi itsotsi mbuya awo wakauya wakanditi maita kudzwa wakapa mwana uniform ndichabhadhara wakatumidzira mwana wawo sekuru ndakawaona wakati maita kudzwa ndichabhadhara ndikaenda sabhuku wakandipa ripoti yekuti ndakawadaidza samakombo wakati mari wari kuuya nayo mheta chimbomirai ndakaenda kwasabhuku ka5 kuguma sabhuku ati inini ndakumutadza aigondo anga ripo panapa musambo pfemakanyeperwa kudai so one wasuda kubhadhara ive pane nyaya mbiri nemwana wakatora huku kumba kwangu 2023 haasi kubhadhara akasvika pakundituka inini baba achakataura kuti ukundiri kubhadhara sana kubhadhara haasi kuda kubhadhara inini uniform haisi yangu basa kandasvika mudare munomu handibvisi mari yemurume kuti ndiende kubhadhara uniform wakadii kudzorera zvawakaona mwana asvika neuniform pamusoro iyi mama mwana ari kutaura ari kuma30 chakuti yesi vakakwireta anhatizvisi wangu ane musha wawo kwawaigara zvehuki zvaasabatanidze nyaya ngatitaurei yaShalo yemuzukuru wangu yemuzukuru inini life yangu kuzvimiririra handina kuramba kubhadhara handina kusonda katuka maitenga kukugarisa awanda ndinosangana nematambudziko baba ndine mwana anga akakuwara izvi wadare pamusoro mwana we mai wemwana mai munondipa huku maita kudzwa usasowedzere padare temu yapera ndopakataura kuti mbuya ndipe huku anga aramba nditi bati mbuya ndipe huku ndopanaka kuti maita kudzwa andisisinaba denguva chakatowana bajasi dendakampa handai munyimaba musi kumupa munonitengesa moya mumpa mari manzo inda meno tenga ungoda kuti pamusoro mukava ina chida kungoti matauriro aitwa nasamakombe nambuya inini hangu kazhinji ndanga ndisipoba asi kuzotaura kwekuti ndaifunga kuti ndapiwa chinhu mahara uniform yemwana nyowani zviri kwere mukore uno nekuti mwana ari kupfuura wobva wanzi uniform enda wawedze mwana wati aita wozotumirwa kuti no mai watotumira kuti no wakaita wakapfekeza uniform nyowani ndochengeta mwana yemunozviita here izvo ini hana kuti wapa uniform hari ndatizwa pamusoro iyi mukuziva here mapirwa akapaita uniform yanga isingaratidzi munyowani ndakapiwa uniform mwana akachimhanya handapiwa uniform yangu namaitenga mwana akazouya ndewechikoro kunditaura pane mazuva dendisina kutoipfekedza ndakadzosera pamusoro iwadari mauniform andakapiwa i10 pau10 uniform yechi10 ndiyanetsa wamwe wese ndakangowati wanhu uyai mutaure 5 ari 9 akabhadhara handina munhu wandakataudzana naye bai handina munhu wandakabvira ndataudzana naye panyaya ndakapiwa 10 mauniform ndibhururu wangu
zvoti munhu akanaka akatoti maitenga zvinondokudii une murume wako ndonyanga dzombaeko chienda unopiwa uniform. Mbuya ndakasvika ndikati mbuya mai mhuru wati ndipei hangu uniform ndione paperera dzoto rangu akutoomesera. Mbuya akandipindura kuti maita kudza zviti ndiri kutsvaga mari sondonoya ndiri kuuya nemari. Ngatichitaura baba Makombe namai Makombe vari kune vanarichi tauda jeti kana mari asati ndichiri zvamboita baba ere ndobona kuti pau apo ndiri kufunga zvepapo mari yacho yasara mari $7 yakangodaro. saka $7 yachakadaro iyo munoshaka nokupelekawo panguva inenge mozodzorera kana monoshandira mopiwa mari iyoyo mouya mobhadhara ndo munoda kutenderedza kuti pisa ndakuti katiri kutarisakapo matauri ari kuita mai avo zvese munodaira ime kuti vazvita avo handiti muri kuratidza kuti chauya kumuzukuru handizvo saka aiwa bhadharaini kuti pavo zvovarerukira nemunde saka matiri kupai 1 week handiti kana makuzopana mari yacho muchazopana mengari wanoendesawo pasabhuku because muchazoti mari tabvisa uye zotabvina futi kuiona handitika kana yatoya padare inenge yatoya kudare yozoyatorerwa kuni kuti tinyatsokuzikanwa kuti mari yadini yabhadhara kuti muchapana muri uko wozopedza kuti handina chandakaona futi kwakapfudza mazuva acho tokapfudza ndionzwa kuti wakomana vanotera mukomana akanga atera akudawo gumbo rake kufamba haangofambi mukaona mukomana akausvika pamukova kuti tatera mari yai wotozwa kuti kana muri kubvisa $7 kuenda uko iye mungomutambidzawo yakewo huku nekuti afamba nayo pa 3 years ingori $7 makufamba utswa wasunga una mupambu ko tingadini tingadini ikangokwanisa kudzoka iyoyo toti zvayo hapana pasina losi hapana pasina losi tingaita sei noti ndonyaya tagarira pano apa hapana yekutamba dai kwanga kuri kuti zviya zviri zviri zvinoti taigona kuti topaiwo but manje unenge uchingoonawo kuti hei apo paplazi munhu azvimirira kana atinomusha wake upi ngozi pane futi umwe takapasamuni mwana wasamakombawa akatora huku kunani akatora futi huku kuna maitengawo nasuna wakabvunza uramba uya kuhuku asi wada tupe mwana kanoona matupe kamatupe kune umwe makambopa mwana mwana wavo wari kudaro saka kubva rati izvo zvacho zvabatanizwa zvamumba 1 zvanogazi asi akura amunhu mukuru angatogara mukadzi wako akayabhurera rawo wari kwawari hatitombozvizi anorayirwa nani anorayirwa nesu tinomurayira asi mhosva wangu asasanganise ba ine ndine yangu mhosva indeyajasi ndofunga nyanya pera pana nezvokutaura here hapana patora nyaya $7 asi wasadhonza mbudzi yako panapa yobvisa mari edare nekuti usadobisa $4 yembudzi mamabhata $7 saka tinofanira kuita zveafafa pa$40 yobhadhara 20 inobhadharawo 20 aiwa daro pamusoro yeti kubatsirei zvirege kuzoita purobhuremu ndo patinotaura isusu kuti kumba uku muri vanhu rega kuita unga mhuka kana maita nyaya inyaya dzekuti ndo dzamunofanira kunzwisisana mbuya waifanira kunge wakatengesa huku kana kushanda mari ichiwa chibhadhara why mari yamunozobhadhara kudare ino yakatowanda kudarika mari chikwereti chamuri kufambira izvozvo pane 3 years muri kutaura kunzi zvamanzi bhadharai mupurisa akatera hatimiri ndinoenda bva kumba kwangu kukutera inodo iwe mupurisa ine njira saka dzimwe nyaya nzwisisai padare mari yamuri kufambira yechikwereti iri kutoita shoma pane mari inodiwa kupi kudare nhasi mimi manyoresa mari yedare apa $40 handiti kana kuti mbudzi yamataura kuti muchabhadhara handitika adyiwa nenyaya unofanira mutemo unotaura kuti dzorera munhu wakanganisira chii mhosva
zvichireva kuti $7 iri plus maexpenses amabhadhara mukati medare imimi ndo mafambiro anoita matare. Taramba vanhu vanoti kana wauya panapo utaura kuti dare harisi kutibatsira, mari yangu yandakabhadhara uku ndadya nhingi, maexpenses angu atadza kudzoka, nekuti iwewe ndiwo wakapara wakonzesa matadza kuwirirana muri koko mauya pano. Nyaya yananiswa namambo mutongo unobuda, wabuda mutongo maexpenses atashandisa iwo aya anobhadharwa nemunhu adyiwa nenyaya. Tanzwisisa openly ndipo pakara kuti maitenga mimwe kudzidi pana paikudiwa asi kana rudiwa unosambudziki pana baba makombawa washabhadhara yakata short notice kuti tiwapesa munhu washabhadhara yavo 40 plus 40 yekuti tidzore maitengawo zvaita 40 plus 40 zvaita $80 plus $7 zvaita $87. Ndizvo kuti vanhu vanzwisisa vanhu vafunge. Ya mutemo wakagara wakadaro kana mukaenda kwamajistrate zviri kwaizvozvo anonzi macost of suits kana tiri mukati mematare ndiwo unenge wakonzeresa kuti munhu abudise mari dzake dzekuya kudare kuno pamusoro pemhaka yawapara iwe. Mutongo wamambo plus macost of suits pamusoro ndo mafambiro anoita matare, kwete pasi chete kana kumusoro zviri. Tatenda kuti muende maziyo pamusoro izvozvo anozwa yababa Nyemba nababa Tsenga walusi chaita ndechekuti baba Nyemba kana wapa chichemo kuti amusizwa zvakanaka yanyaya yekuti kana waredi munokubata wakomana wouya wanenge waredi pachitonzwa nyaya Wana wangu wevasikana hawasi kutsanangura, wana vari wakaroorwa hawasi kugara bakuvarume. Saka tozoita musikana mukuru wangu anonzi Takudzwa anoti aifona achiti mhai ndiri kurota nyoka. Nyoka unoirota iri paya, anoti mhai inorota nyoka akarara iri apa. Vapedza vati mhai nyoka zvine zvandisisiri kuiona ndakudzingirira. Kune murume anouya achindidzingirira handisi kurara. Hatinozvitoro zviita serious. Tikati iwe enda kuchechi wakura. Mwana abva azoti auya kuKrisimasi vadzoka kana kuti zvakabva zvati zvabva zvatoti wauya zvatoita wesi vadzoka kuHarare. Mwana akachindifonera mai inini zviri kuitika kuno kwandisi kunzwisisa. Ndikati uri kuita sei? Zvikanzi mai ndiri kunzwa kupera simba handina simba. Vabatsirwa nawo vanouya pasipurona. Ndopa akabva auya kumba. Auya kumba mamusingamutarisi kuti mwana aba. Ziso rakadai hembe dzurudoni. Iwe chii wanga usiri uya here? Mwana anoti mai kuya ndiri kuya. Asi inini nyoka iyaya yakura. Ndopa takati baba ngatisimuke tadzika Nyatate. Nenda kuenda kuchochi kumasowe kunyanga. Nyawi ibva ndainzwa pamasowe muprofita akangoya anga ari pamativi. Vataura nyaya yekuti munhu anonzi Chagwedera nganga yechikadzi apa maipfugama awa ruchema. Muruna matachipa napa pandapfugama. Tikanzwa vanhu vamwe yase ngatiende pamwe. Tikati atoadzi nomwe muprofita ndatawa pamba penyini mai handidi zvekunonokerwa. Munhu anonzi Chagwedera ndiani? Vandati Chagwedera wanga aripo imwe waya anoronda pamasowe. Zvikanzi mama kasike mufambe nemweya, ndikati Chagwedera ndomuziva. Zvikanzi nyanga yechikadzi ndikati zvikanzi adzita pamba penyu. Pane nzira irapa inofamba zvichovha. Ngatidzike nerodi pamba pakasungwa nemapango ndepaa. Ndikati ndepa baba. Zvikanzi ndiyo nhau dzakonzeresa pamurini. Handina utoro zviita serious. Takaya tikagara mwana atanga futi ufona. Mai nyoka ya zvairi ungokura ndiri kungoona nyoka. Takasimuka nababa vataenda Nyatate pasowe riri paNyatate. Iri sandi takatohaya moto bheke ndikati baba mwarumbotimbodzikeyo pamasowe. Taenda. Takataurirwa nemo nyaya iri undobatwa. Tadzoka kumba. Kuzodakara mwana uyu. Ndasimuka ndikati wewe chisara uri panapa ndimboende nyanga. Baba wabona wamwe anoshanda nawo anonzi Nyakushira. Ndipo akabatiwe takabatirwa dare redu pana madzibaba kwamunogara umesikembi kune imba yako. Indakanda tutoya kumba ndikati baba ine kumba handishaindi. Tatombonza kuti pane munhu arubatsira ambai tonzoti tsana kudzodzi ufana naye. Mwana murumona mwana tinomwido. Ndopa takaenda pana madzibaba. Madzibaba yabva kuti boko pana baba boko pandiri, boko pana baba boko pandiri. Votora nhombo voti kanzira mako kanzi bakasika yobata nhombo idzi vataba. Vatanga useka. Zvikanzi yoko nganga yechikadzi yandiri kuona pa India. Makaripa sikwa makaripa ndiko asitiri kuona mushonga ina utorwa. Wabva watanga utaura nenyaya yemajira. Sinyaya ndiri kuona iri kupisa. Inyaya nganga yechikadzi. Vatasimuka zvikanchiendai ndikupei munamato munogezesa nemhuri yenyu. Mudzoke mutsvage musekudzoka pana. Baba wandifonera ndadzika kumba. Mai mwana chiuya. Taenda pana madzibaba yatakamushaya. Zvinongoitawo Mwari. Ndatoti potei pamba peya panoroja vanhu vakawanda. Mumwe mukadzi ndatotaura naye zvikanzi asiyana ina madzibaba nimbokuperekedzeyo kumwe kwandiri kufunga. Mai iwawo vanoona.
taenda nababa tasvika. Mukadzi uya ati namatira. Akati baba zvamuri kuronetswa nezvinhu zviri pachena. Munhu anonzi nganga yechikadzi yandiri kuona yakagadzira pamba pababa yenyu iyo. Makabhadhara zvirizvo. Asi ndiri kuona mishonga ina utorwa. Ndiyo nhau iri unetsa mwana. Muye nemhuri yenyu tatsvaga futi umwe musekuenda newana. Abva amubvunza ukanzi wanga asingadzingiriri here ukanzi zvikanzi ukonyoka yorurota iyi. Chirega ndimboshandirawo mwana uyu arare. Zvandaya kuti ndishandire mwana uyu arare ndombotonyoka ibve apa. Mukadzi yabva ati pamunamata. Mwana kana mukamusiya zvine zvamubasa ake emunyanga wamakabvaona shopu yake. Mukamusiya kunyanga arari panyange mamusiya nemakii. Mungaona baba wacho kana asvika yasvika. Iwe auya kodi kwanzi maini kunyanga kwachandira iyi. Kana ari kunyanga kwanotofona. Baba namai torai raiti mboende padhore kitchen nyoka yasiya kuritsa munangwana iri padhore kitchen. Mukadzi yabva ati inini ndoda kuti ndikunamatire munamato panapa. Atisoda kutaura nemuromo. Ndoda kuti muende kuna babanyi. Babanyi ari kudzoka kwamakati makabhadhara. Wari utowirirana. Wanoda kuti mbhadhare futi kechingani kechipiri. Sakatoti kunye pazvikana simukai muende. Vatasimuka na baba. Muse Saturday sondra pereka. Vataenda kuna baba akabereka sazowani baba wao. Tasvika baba obvunza. Baba wanotaura chokwadi. Sekuru anonzi chapandira kwarari vataura kuti imimi chimbomirai kuti muende kodena mukawo. Nangai kwanyemba ikoko kana iri mhosva tinoona mangwana. Nangai kwanyemba ndiko kunese maonera nditi. Takazoenda nambuya. Akazvara sekuru yarifona ari kwarari. Vatati inini handishandi pandatudzoka kumba wanongweso ari kunyanga pamba momba navhuri. Baba chisimukai muende na baba watakudza muende kwaani kwanyemba. Tinzwa kuti pakasarira ngepangai. Baba akavhara. Ini nemurume wangu taenda kwanyemba tasvika. Nyemba anambowanda. Muri wadi gondo tiri wade da kurutonhora budai baba wakati doti titaure noti patakaripira zvinhu mukadzi wenyanga aripo pataenda pavharani. Zvikanzi gondo ndawi. Nyaenda kwaya ndiripira panapa. Haisi kupera. Ndane urwere munhu. Gonda akati meta oye abrombera meta oye pamusoro sokoi hazvirekeri. Baba yenyu musama yako ripa zvinhu makabhadhara shuwa ndikatambira. Baba yenyu takati ngabhadhare $20 yedari. Wadaronga ari munomo akati iwe hauiti batubhadhara nekuti baba wako ndiyakabata zvinhu zvirunetsa umba kwako anozvibhadharira. Akanzi ngamhanya aende kutora bhachi akaenda akauya nebhachi anoti ngonze ndotori bhachi rakadidini. Akauya naro muri momheta murunza ndikati ndiri kuziva patakauya koripa ndandiri. Bhachi ndakatora ndikaturika. Asi ndakati horaiti ndimukoma wangu. Mukoma izvo zvinhu zvadai so wondipa $10. Wotora bhachi rako unoyatora bhachi rako. Mukoma ana kubhadhara $10. Ndakatora bhachi akauya panapa kwanzi 410. Rechi 5 mukadzi wangu akasvika akati dii baba wata uri kuona shatinoona. Tora bhachi udini umupe. Ndakatora bhachi Vandamu. Asi inini ndakasimuka ndibva ndaenda kuchikuwa. Vandaenda koti tete. Ndandatambira zvinhu zvavanhu vekwatenga. Asi vanhu vekwatenga waya kotora zvinhu zvavo. Soko namheta waye nandidi ukunzvenga ipo. Kana uri urwere shuwa munohwa. Saka ininiwo zvinhu zvinototimirirawo mushemuka. Pese pandiri kuenda kuchechi ndinobatirwa nyaya yekunzi anonzi Chagwedera ndiani. Saka inyaya yekuti n'anga iyi yakaisa mishonga pamba tukwatenga. Pakundoti mishonga itorwe pasara chikwereti. Chikwere baba ngaendesa bhachi. Uyu nyemba bvabvuma watambira bhachi kuti mukoma ana mari badaro akamuti hamurambiba notati handina chi handina mari. Sekuru tenga akazoenda kotora bhachi. Apa uyu nyemba kutora kwakaita mishonga anogona kutora mishonga vamatiri kufamba mishonga irunzi iripo. Munhu akatitungamira dare redu ndimuchesa yekutena. Akati ndinozvigona. Vatamubhadhara baba takazomba 150. 170 yatakamupa. Vatitungamira dare. Vataura kuti mishonga yadini yaenda. Nhasi kundoti mukahuru ndandopfeka gemenzi ndoti ndaendawo pachechi. Ndobva ndandonzi vanhu mirai inini wacho mirai. Mai awane kuchema pamhuri yavo. Chimbomirai ndoronderwa iyo nyaya chekwa nyemba ndiye kubata. Saka uyu murume akati ndabvisa mishonga ndiye asina kubvisa. Anabvisa. Saka ndiye atofanira kubata futika wouya. Anzi ani nyore pasi anzi ani. Anonzi ani Chesa. Ndandati mboende nezuva rinotora. Ndinotatika kuprofita mukaingia profita ni. Ini ndanduti mutaura yekunyanga. Handina kuzoti mutaura muprofita yekutele. Ndataura profita yekutele ndune ngeta tata winga katota. Mudenga ipi baba? Profita moyo atakamboya naye tikagara. Sasa zautopangira futi kuti kana akauya ka. Paipa akati ndaita akatadza. Sasitiro akaya futi twatuti aite futi here gozi apapa akakundikana. Mukadzi n'anga iyi mupenyu here.
ndiye afa uyu hanjadzi yaasa Nyemba. Isusu tazoenda kobhadhara zvinhu kuna Nyemba. Kuna Nyemba. Baba akaenda kotora hanjadzi yaNyemba yairapa vaagadzirisa paumba. Mataurirwa ayo zviri kuitwa matiri kufamba. Wazonyatsotibatira bhande wari kuti baba zvaakaenda kotora zvinhu zvimakati mabhadhara zvinhu zviri pane musikana wangu iye arurota nyoka. Nyaya dzaita mbiri Changamire. Tine nyaya yekuti dambudziko riripo harina kuwana mazvikokota anogona kuripedza. Ndiye muprofita ari uko anobatirwa nyaya yake yekutadza kuita basa kana kuri kunyepa achidya pfuma dzevanhu mahara anobatwa. Dambudziko rine ava riri kuda mazvikokota anogona kuita basa ndiko kuti vana varege kuita dambudziko rikubatirwawo. Saka pakuzoda pakuda munhu anotikwanisei. Anotikwanisei. Uyo tomubatira nyaya yekuti wakaita mari baya pfume yawo mahara. Chete amene muri kubvumirana nazvo. Ndo mamiriri akaita nyaya. Anotikwanisei uyu. Ashade kuti ushauya aidzonyongodza ndemo. Handiti dambudziko riri kuitika. Anenge ari kuda kuti azouya manje unoda kuuya iye unosvika ebva akwatura. Kokota. Zvinhu izvo zvireka kuziva kuti mangwana zviri kuitikazvo. Ndiko kuti dambudziko rapera. Nekuti wemweya wakatosvika pakuti wana wese kana wakaroorwa ngawambodzoke muvhurombo yana wagare pamba wetse wana ndotora. So muri kuda chiremba anotibate. Wewe unogona kuzowaona after dari mubotaura nawo. Unozwa kuti wanga abatsirika kusvika papi. Pachinomwe. Enda ya. Tinonayo. Pane